vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Inini mukoma Nashi ndinoda kureururawo izvo zvandakaitawo best friend yangu. Nhasi uno ndinonzwa pain, a lot of pain, brother Nashi, because I considered her to be sort of like my sister, but mukoma dzimwe nguva so kana wava desperate in love unozongoita yose yose, and I hope kuti my story ichadzidzisawo vamwe vakadzi kunze uko kuti havafaniri kuti vange vachishainira varume vavo, because right now kuti unge uchiwana murume wekuti anenge ari bore asingakuchiti, achikupa mari uye zvekare achikuchengetera vana vako, then iwewe murume iyeye wobva wazoramba kumuzvarira murume iyeye, I am telling you kuti unomutorerwa. So to all my other sisters who are out there, you need to sit down. Kana uchigara uchingonetsana nemurume wako, chimbogara pasi unyatsokuona kuti chii chiri kukonzeresa kuti nemurume munge muchinetsana. Worst of all, kana ari munhu wekuti haasi kukuhurira, you can always sort it out. So mukoma izvi ndo zvakaitika nefriend yangu. Takatanga kuwirirana because tainge takamboroorwa in the same village, saka iyo ainge achisangana nemachallenges ake neniwo ndaisangana nemachallenges angu. Ndakarwadziswa zvisingaite in that relationship zvekuti ndakabva ndapanduka kutosvika pakutoita bishu. Ndainge ndava kungoti wega wega ainge aine inenge ichikwanisa kundinongedzera, ndaibva ndangoti uya tinge tichingoita zvauri kuda kuita zvacho. So ndakabva ndazotiza murume after ndabatwa nechikomba, ndikabva ndabuda nepahwindo mukoma, ndakubva ndatiza ndikadzokera kwedu, ndikabva ndazouya kuno kuSouth Africa. Saka friend yangu akazosara achinetsana nemurume wake, then akabva azonditeverawo kuno kuSouth Africa. Apa iye ibullet akanaka sei, saka vanhu ava vakanaka munongovaziva kuti vanozvidza kuti they are never desperate. So akabva azoti paakauya kuno, within a very short period of time ainge ava kutorwirwa nevarume vakasiyana siyana, kudzamara manje azoita the decision to stay with this guy that I am now staying with. Vakagara vose mukoma Nashi, ende ndagara ndichimudza kuti munhu wako uyu ari bore, because vakangogara vose for about 2 months. Muchinda wake ainge atokwereta murungu mari ye3 months in advance, ndokubva angonzi mari yose chimboenda kumba unge uchimbonoona mwana wako ubva wazodzoka, so that tinge tinyazoita zvinhu zvedu bore. But iye mari iya yamukoma akabva aidya yose, because ainge achiti the reason as to why murume ainge achiti chimbodzokera kumba, it was because iye ainge akamunyepera kuti pose pandinozvara ndotombotanga ndauchikwa. Saka ainge akamuti vatete vangu ndo vanotogona kundiuchika, so kana wazova nemari unondipa ndobva ndaenda kuna vatete vangu. Saka iye ainge asingadi manje kuzvarira mufesi uyu, because ainge achiri pakati pekuda kumbodya joy. Apa isu tainge takamboita chibhishu, takanyatsokuona kuti zvechibhishu hazvitomborina kana zvazvinombokupa. Worst of all, pandakauya kuno pandakambogara ndega, mukoma ndakadzichinjanisa kusvika ndanzwa kuti panapa ndadhamba, I need to settle down. But hamene zvazvinongoita panguva yekuti unenge wava kuda kuita settle down, kuti unge uchiwana manje munhu anokuda, hamene varume vacho vanenge vachiita sekunge vanenge vachisensa kuti uyu ava desperate. Varume vanoda paipai pekuti vanenge vachirwidzana, then munhu obva azokutora. Once ukangoona usisina varume vanenge vachikurwira, ziva kuti kana mumarriage macho kupindamo kunenge kotonetsa. So mukoma Nashi at that time ndainge ndichingozviudza kuti anyone anenge ati uya tigare, ndinongoenda zvangu kumarriage. Nyangwe munhu achinzi anorara pasi zvinenge zvisina basa, but I was failing to get a man. Apa ndakabva ndatanga kuona kuti friend yangu iko zvino zvapiwa mari yakawanda kudaro, shuwa munhu obva ashandisa mari yose. Apa murume uyu ainge asingambomuoni sekunge chinhu, aita kataura naye, so aita kutaura zvaainge achinzwa kuda, achimunyadzisa kunyange pavanhu, ende aiti kana achifamba naye iye kana nerunako rwake aibva afamba ari kumberi asingadi kuti
vanhu vange vachizviziva kuti vainge vari murume nemukadzi. Ndaitombozama kumukansela sometimes aitouya kumba kwangu obva atanga kupopota achiti yeye munhu uyu ndikuda kumuramba, ndini ndaizotomudzora. Aingogara akangobata kahandbag because ainge achipiwa pressure nevarume vakasiyana siyana. Ndakabva ndatoona kutoti munhu uyu ibenzi iri, ibenzi rekupedzisira. Iniwo zvandiri panzara ndikufanira kutoti ndinge ndichimbozama muchinda uyu ndoone kuti tinokwanisa kudanana here. So ndakabva ndazongomuudza kuti munhu kana usingamudi chachingomudhamba, but ainge asingade kudhamba munhu. Ndikabva ndamuti iwewe since usingade kumudhamba uchida kuzomushandisira reason yekuti iwewe ndiwe wandiramba, iwewe chitanga kumuitira maboyfriends. So akabva azotanga manje kuita zvemaboyfriends, ndobva azodanana nomumwe muchinda ainge achidhraivha matraki. So vakabva vazoenda vose kuZim, vakati vari munzira, then iye manje ndopa akabva azotanga kutora mapictures akabva azviisa pastatus, akakanganwa kuhaidha murume akabva azozviziva kuti ndo zvainge zvichiitika. Murume wacho akauya kwandiri achichema mukoma. Munoziva kuti akati asvika pamba pangu achinoka, mukoma ndakaita kurohwa nehana ndichiita kudedera nemufaro ndichiziva kuti dzainge dzawira mutswanda. Ndakabva ndati pindai zvenyu. Achingopinda mukoma ndichibva ndati dhodhwa, ndikati uyo hakuna kana kwaanomboenda. Akabva atanga kundiudza maproblems ose awo ainge achisangana nawo. Mukoma ndakabva ndasimuka paya ndokubva ndamubvunza kuti ainge ambogeza here. Akanditi ainge atova nemazuva asina kumbogeza kubva zvaainge akatizwa nemukadzi. Ndini uyo ndokubva ndamudziisira mvura yekugeza. Achipedza kugeza munhu ndichitomupa chikafu chekuti ange achidya. Mukoma munhu akanditenda akabva ati I can say kuti you are a good woman. Mukoma by the end of the night tainge tatova tose mumachira. Ndikabva ndatomuudza kutoti ndainge ndafunga hangu kuti ndinge ndichiita mukadzi wake. Ndikatanga kumuudza nyaya dzose idzo dzainge dzichiitwa. Ndikabva ndatanga kumuudza madhiri ose nemamwe ekunyepa awo ainge achiitwa nefriend yangu. So takabva tazowirirana. Iye akazosara odzoka zvake, but bhora rainge ratogohwa mukoma. Ndakafara ndichinotenga pregnancy test ndichiona kutoti yainge yakatorova 2 lines. Kana iye pandakamutumidzira mapictures ainge akamboita sekunge ainge ava kuda kunyengererana nefriend yangu. Akabva atoudza friend yangu kuti iwewe handisina kana basa newe. Ndikamuudza kuti ndainge ndisingade kuti ange achizoudza friend yangu kuti ndiye ainge andimitisa because ndaikwanisa kuzokuvadziwa. Mukoma ndakaita 9 months ndakangotakura nhumbu yangu, friend yangu isingatozvizivi kuti muridzi wenhumbu ainge ari ex wake. Ndakazoti ndava kuona kuti panapa ndava kukurirwa, ndikabva ndazoenda kumba ndichichengetewa mukoma. Kana amai vangu vakasvika pakutenda Mwari because vaifonerwa for hours and hours nemukwasha wavo. Then akabva azoya nehama dzake, such a respectable man. Ndokubva ndatobvisirwawo mari mukoma. Ndakafara zvisingaiti ndichitanga kufunga kwacho kwandakabva, chibhishu chandakamboita. So many guys that I slept with, but in the end I ended up with a good guy. It is very unfortunate kuti even though Mwari havo vakazondiropafadza nemurume, but I had to steal him from my best friend. Zvaizvezvi nefriend yangu hatitomboonani mukoma. Kana akandiona iye anobva atochinja road, neniwo ndinobva ndatochinja road. But at the end of the day ndakazviudza kuti this guy is going to be mine. Apa ndipo pabus stop pangu. Ari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamai kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi ndakatongozviudza kuti murume webest friend yangu ndiye atova bus stop yangu, but advice yavo hoping kuti mainzwa. Hanzi usazoshainira murume waunenge ugere naye, never do that. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ini mukoma zvakaitikawo kwandiri ndezvekudai so. Ndakasanganawo nezvandainge ndichida kutenga pamarketplace. Saka zita racho remunhu uyo ainge achitengesa zviya zvandainge ndichida kutenga
zita racho rainge ritongoriwo remuSouth African, but ndakazoti ndichinosvika kuya ndobva ndatoona kuti machinda acho ainge achibva kuna Ichembe. Anyway, ndakabva ndazotenga maassets aya ndokubva ndazodzokera nawo kudeni kwangu. Usiku hwacho mukoma handina kurara, ndakangorara usiku hwose ndichingomhanyiswa. Ndaingoti ndikangobatwa nehope kudai ndobva ndatanga kumhanyisiwa nemamwe mazivano. Chakazondivhiringidza ndechekuti muchinda uya akazonditekstera akabva anditi kuti unge uchiwana peace uri kufanira kuti unge uchidzosa zvinhu zvangu. Mukoma ipapo ndakambopopota ndikamupopotera but ndikabva ndaona kuti zveshuwa ndanga ndisisina kana peace. Ipapo ndakambozama kuita kustubborn. I think zvinhu izvozvo ndakazozvichengeta for almost 2 weeks. Zvinhu izvozvo ndakambozama kuti ndinge ndichizvichengeta for almost 2 weeks, but ndainge ndava kuti ndichifamba manje ndainge ndava kutaura ndega. So kubasa uko ndinoshanda hangu sagarden boy. One day murungu manje akabva azondidana ndokubva anditi nditevere. Ndikatoona ava kutoenda neni kubedroom kwake. Tichinosvika kubedroom akabva azotanga manje kuplaya mavideos eCCTV kamera yake. Pose apa ndainge ndisingatombonotisi kuti mukufamba umu ndainge ndofamba ndichitaura ndiri ndoga. Akabva anditi Joseph, not his real name, what is going on with you? Why is it kana uchifamba uri kutaura wega? Are you stressed? What is happening? Is there something bad that has happened in Zim? Mukoma ndikabva ndatoziva kutoti zvinhu zviya zvemuna Ichembe uya zviya zvaainge akanditengesera ndo zvainge zvava kutanga kundipengesa. Mukoma ndakangoti ndichimonosvika kumba ndokubva ndarongedza zvinhu zvezve ndichinoti Uber mufesi uya ndichitaura naye ndikabva ndamudzorera zvinhu zvake ende akabva aramba kundipa refund. So I think kuti vanhu ava ndo zvavanotoita izvozvo kuti vanomaketa zvavanenge vachimaketa paonline, then iwewo paunotenga paya zvinhu izvozvo vanenge vakazvigadzira so that unge uchizodzoka nezvinhu zviya vobva vazokunyima mari yako. Ive dare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Zvinhu zvacho ndakavabvunza kuti zvimbori zviko zvinhu zvacho izvozvo, but chokwadi chavo vakaramba nacho mukoma vedu ava. Asi ngatitaurei navo mucomment section. Vakangoti zvinhu zvangu mukoma zvandainge ndichida kutenga kubva kwavari varume ava. Strange things do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ini mukoma ndine problem iri kutoda immediate attention. Muna 2019 murume wangu akatanga kucommunicata noumwe mukadzi uyu vakasangana paFacebook muma dating groups. Saka iye akabva azonyepa sekunge ainge ari single ndokubva azotanga manje kucommunicata nemusikana uya. So inini ndakabva ndazobata mamessages. Mushure mekunge ndamubatira mamessages ndikati kunhai iwe zvauri kundichita, what is going on? Ndokubva azondikumbira ruregerero paya akabva ati ainge asingazozvidzokorori zvekare zvekundichita. So mukoma pandainge ndichifungidzira kuti munhu uyu ainge aregedza kuramba achingondichita, ini ndainge ndisingatozivi kuti akazoita plan manje yekuti ange achitora musikana uya akatotumidzirwa mari mukoma, ende mareceipts ainge ari mumba ndisingatombozvifungi kuti mareceipts awa emukuru munhu atobva kunotumidzira chipepi chake mari kuti chinge chichiuya kuno kuSouth Africa. Saka amainini ava vakati vaya kuSouth Africa vakaunzwa in secret, dzimwe hama dzichizviziva. Amainini ava vakazoti vauya kuno kuSouth Africa, iye murume wangu achizonosangana naamainini ava pabonde ndobva akabva azonamwa nesiki. Iye manje haachatauri, akangoya kwandiri ndokubva angondidhidha just like that nesiki dzake dzaainge apiwa naamainini ava. So ndakazoti one day ndikanzwa kuti kusikarudzi kwangu uku kwainge kwava kuvava. Ndakaramba ndichingokwenya kudzamara ndaona kuti iyi isiki. Ndikabva ndaenda kuchipatara ndikanzi ndainge ndiine siki. Ndikabva ndadzoka ndikabva ndati naye miko chii chiri kuitika. Ndo munhu paakazokonfesa kwandiri akabva azoti iye ainge agara achingosuspecta kuti there was something that was wrong because pose paaita wet inenge ichipisa inenge ichirwadza. So ndakabva ndazoti we have to sit down, vari kufanira kuti vange vachiuya pano ivo amainini. I demanded to see his second wife. Ndokubva amainini ava vazouya, but hama
dzemurume dzainge dziripo, vakabva vangotanga kungoti maiguru very sorry, zvinowanikwa asi ndozvasarudzwa izvi nemurume wenyu afunga kuti ange achiita barika. But ndakarwadziwa even though vakati vainge vachazondiripa zvavo, vakatonditengera mombe, but ndakati ndinoda mombe 2. So mukoma ndakabva ndazopretenda as if I was okay, ndobva taenda kuchipatara tiri vatatu, tikabva tarapwa zvedu siki iyaiya. Zvino mukoma nashi, fast forward to last year, then ivo amainini ava, she got pregnant for the first time, and ipapo manje tainge taenda tose kuzimu. Amainini ava vakati vabatira pamuviri, handidi kana kukunyeperai, pose apa ndainge ndichingonzwa kuvavenga, asi ndainge ndichishaya kuti ndovabatira papi. But right now pose apa mukoma ndainge ndichingoshaya kuti ivo amainini ndovabatira papi. Zvandakazoita mukoma ndezvekudai, ndakabva ndazoenda kune venguo dzvuku. Ndakati ndasvika kuya ndobva ndaudza madzibaba vaya kuti ndo situation yandainge ndiri mairi, ndainge ndichida kuti vange vachindibatsira. Saka madzibaba vaya vakabva vati ndaifanira kuti ndinge ndichitora dhaga ndinge ndichiumba chimunhu changu chinenge chiine nhumbu. So ndakabva ndaita sekudaro. So madzibaba vaya vakabva vazonditi ndaifanira kuti ndinge ndichitora chigaba chedovi chinenge chiri empty, then ndobva ndazoisa chimudhori chechiya imomo muchigaba ichocho chedovi chinenge chiri empty. Ndakabva ndazoita sekudaro, ndakati ndadzokera kumba ndikabva ndatora chimwe chigaba chainge chiine dovi, then ndikabva ndazoempta dovi riya, ndikabva ndatoboilisa mvura yangu ndokubva ndasuka chigaba chechiya. Chakazoti chachena manje ndokubva ndatora chimunhu changu chiya chandainge ndaumba, then ndikabva ndachiisa imomo. Ndakati ndapedza kudaro ndokubva ndasunga. Musi wacho iwoyo pandakasunga ndakatonzwa murume wangu achiti amainini vari kurwara, amene kuti chichiri kuitika, uye vainge vava kutotanga kubleedha, but vainge kubleedha zvishomanana. Then makuseni acho ndakazomukira kumba kwamadzibaba vaya because vakati munouya kumba kwangu zuva risati rabuda. Saka ndakabuda pamba somewhere kuma 4 am ndikafamba mukoma nashi. Even though mukufamba umu I think kuti ndakasangana nechipoko because ndakangokaruka ndaona kumberi kwangu kwainge kuine murume ainge ariko, ainge akapfeka zvinhu zve black, but murume iye kuti akazoenda nekupi I don't even know. But ndakabva ndatozviudza kuti panapa handingambotyi because neniwo ndiri pamisheni yangu. Ndobva ndazoenda kumba kwavo madzibaba vaya. So madzibaba vaya vakabva vazotanga kuita minamato yavo, vakabva vazotora mucheka mutsvuku ndokubva vazosunga chigaba chechi, vakabva vazochikandira moto, then vakanditi chienda zvako. Ndikabva ndazodzokera hangu kumba makuseni ndopandakazonzwa murume ava kuti ange achida kuenda naamainini kuchipatara. Ndikabva ndatoti ndotokuperekedza iwo, ndokubva ndatovaperekedza tikatoenda tose kuchipatara because ndainge ndida kunyazokuona kuti munhu wangu situation yake yainge yakamira sei. Apa madzibaba vainge vachingotaura neni paWhatsApp ndichingovaudza kuti kokai moto madzibaba, ivo vachiti ndiri kuukoka. Amainini ava vakazoshayika mukoma. Ndiyo confession yangu iyo yandiinayo, and I hope kuti vanhurume muchaunderstandawo kuti barika rakangonakira imimi vanhurume, but kwatiri isu sevanhukadzi munenge matotiisawo pama1 because semunhukadzi kuti unge uchiramba barika kana murume afunga kukunzira umwe mukadzi zvinotinetsei because iwe kuramba kwako nemunhu wake uya hauzivi zvavanenge vakatoronga. It's either murume anongokusiya iwewe obva atoenda kune munhu wake. Apa iwewe ukabvuma still munhu uya futi anobva atozviona sekunge iye ndiye anotodiwa kudarika iwewe. Apa iwewe nemurume munenge makashanda sometimes kwemakore sezvandainge ndakaita nemurume wangu. Danga tainge takazadza nemombe because kubva zvatainge takauya kunoko taiti pagore roga taivavarira tichishingirira kuti tinge tichitenga 2 kana kuti 3 mombe because tainge takazviudza kuti isu hatiite zvekutamba round nevanhu, but tinotongoita round iyo yekuti mwedzi uno tatenga mombe, mwedzi kana unotevera tojamba, then umwe mwedzi wacho tobva tatenga zvekare imwe mombe, then murume sure obva angosarudza kuti ange achizoya neumwe mukadzi. Obviously amainini ava kana vainge vachazoroorwa mombe dzacho handiti dzainge dzichazobuda mudanga redu iroro. Saka ndakabva ndazviudza kuti no, hazvigoneki, munhu uyu zviri nani kuti ange achifa zvake, ende ndo sarudzo iyo yandakaita. Kunyange zvikanzi ndichanotsva kugehena, aiwa ina handina kana basa nazvo. I am willing hangu. I did everything that I had to do to protect the future of my children.
vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna maiguru avo. Hanzi handitombotyi kunyange zvikanzi ndichaenda kunotsvaka kugehena, ngariuye ari gehena racho. I am ready. I did everything that I could kuti ndinge ndichichengetedza upfumi, upfumi hwandinoti upfumi hwevana vangu. Pakaipa. Ngatitaurei navo mucomment section maiguru ava.